kuti kana chiti ngapinde kuti ngapinde kuti tirikurera pakuti ngambopinda mukomana wechidiki pamwe zvinhu zvingachinji kana apinda tirikutorera kuti dayari atotora atonga amboitawo president mukomana iyi kuti ngapinde kungo kuti ngapinde kupinda kuti aite president Inini kabatiro kandakazviita ndeke kuti zvechikwadi mukomana ngapinde ndiye watikuda panyanga mukomana ngapinde apinde mukomana isusu tikureva kuti mukomana ngapinde pachigaro chekutungamira vanhu not kutonga vanhu kana vachiti semazisira ndozviita ini kana vachiti ngapinde hake mukomana varikuedza kutaura kuti mukomana wechidiki ngezidhis time anofanira mupindawo kuti amutungamirawo isu wechidiki timuona kuti zvinofamba sei ndomamira akaita slogani yachona mafambiro ari kuita slogani iyo ini nhangu pachezvangu ndisina akandiudza kuti anoreva kuti kudii pachezvangu hangu inini ndakuyatsovagadziridza nezvandofungidzira zvangu ka ndoti mukomana ngaapinde hake pazvichemo zvedu ngaapinde hake pazvichemo zvedu mukomana ngaapinde asipinda pai tinoshuwira kuti nokuti mukomana akapinda muparliament chero kana vakarikoriwa vaka nezvichemo zvedu zvese zvikaizvi tinoona zvaakungoendeka ndosvati kuti ngazvipinde izvozvo zvitibatsirewo isusu ehe